makadi makadine amonika kusangana kwatukita muchirongwa behind bars mune chino chirongwa chatinokunzirai every Tuesday tichinzwa nyaya dzevanhu vari mumanijere akasiyana linjani bakwetu kuti ndawana zonke lapha lingalikona nandihlelo behind bars lapha silethela ke ingxoxo esizenza ke lezivotshwa esisemajele nasunoyo ndadzoka zvekare chikurubi maximum prison ndo kwanziri ndina munyaradzi chigodora wakadi hapo and right kutaurisa here munyaradzi zviri sei nene ndiri right zvano anditi munyaradzi nemakore mangane kubere 26 years kubere taurisa ndine 26 years kubere 26 years 26 years all right okay ii mosha yeye yakakunza kuna kujera mosha yekuba mombe stop there yekuba mombe right zvakaitika rini zvo 2016 muna august 2016 muna august right munyaradzi isisi takumbopeta maoko tinyatsoterera nyaya yako nyatsotiudza pawakaba mombe wakaiba sei kusvika musi wazosungwa kusvika musi wazotongwa uchiuya kujera chii chakaitika nhau yakaitika ndeyekuda iso ndakabva kumusha kwangu pamusha pangu pandaigara kumusii ndekupiko kumusii saka iri kupi kuwedza iri kuhera obwe ndakuenda kuvhasaiti all right saka zvanodaro ndakauya kumusha ndauya kumusha kwakuna nama ndonga ndada ne 2 years ndisina kusvika kumusha kubwera kuwedza kuwedza okay nekuda kwezvikonzero zviri zvitatu zvikonzero zvezvo kuti munhu anita 2 years asina kuona mubereki nhau yakaitika ndeyekuti baba vasati vapo baba vakanga vandidzinga pamba nekuda kwemukadzi wandanga ndatora vangu vasingamuri wangu adzingwa pamba nenyaya yekuti wangu atora mukadzi saka zvaitika ndiri koko ndakashayiwa mari ndauya kumusha kuzoti ndizonoorana amai ndopa ndakafunga imba ndaenda kunoba mombe wabva kumusha kwauri kugara kubuyera wauya kuhwedza kuna ana amai anditi wauya nemudzimai here handina okay apa baba vachiri wapenyu here vanhu vashaya baba wakashaya 2014 time yaungausipo wakakwanisa kuuya kunamo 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 andakakwanisa kuenda ndakazoenda panyaradzi wakazoya panyaradzi allright okay right wauya kumusha kuzona ana amai washaya mari yekudzokera apa ndashandisa mari yese yandandinayo kuna ana amai pandazoti manje kuti ndiende kumusha kwangu kumba kwangu kwandinogara ndikaendesei ndopa ndakafungai kuba mombe ndakanobira mukomana ainzi joseph magwenzi ane purazi rake muhwedza takuenda kumarondera ndaimuziva andainamba ndanoba mombe yeye wakaiba nguva imi mombe chinjihombe chaiya chaiya yaibika usiku here masikati here ende uchiiba iri paimudanga here kana kuti tiri kumafuro tete zvinhu zvekuba zvinotoitwa usiku saka zvanodaro ndakabva ndaenda kumba kwake kuendiri ndeka andanoti naajongosi remombe ranga riri homa andaenda naro up panongoda about 20 to 25 kg kubva kumba kwajoseph kwekuenda kumba kwake saka ndanosvika kumba kwekuenda usiku kumangwe usiku ndakatanga kufamba kumapast 8 nemombe nemombe ndakazosvika kumba kumapast 5 kwakuedza kwakuedza ndichifamba usiku ndanosvika kumba amai ndakazovati ukufambira musango kamurodi ndaitofamba nemurodi because hakuna munhu aifamba ndaingonzvenga mahighways tichipoya pamahighways saka zvanodaro chabva ndaenda nemombe kumba asi amai ndakasvika vati mama inini munoziva kuti ndinoita zvinhu zvani zvinhu zvangu mombe ndeyangu kati mombe ndoda kuitengesa ndine zvinhu zvandoda kunoita sei zvandoda kunoita amai vakati waita chii waita zvakanaka asi amai vaizaziva kuti mombe ichii yabvepi nge yawanikwa sei zvii zvamboitika kuti mombe izovapapi izovapa zvikana amai saka wati chii
Kata inini amai mombe ndoda kuti itengese. Asi ndaitengesa inini chazokusirayo kamukamari ndozonoita zvandinoita ndozoita sendozonodzoka nemurora wenji kuno. Koma pepa. Vakabva vanobvunza zvikandi mwana wangu saka iwo uri kuti chii? Wozi mombe kuti itengese nometa isi mukadi chii pandiwa mapepa ekuti mombe iise pai mukadi. Kata anometa inini baba zvakafa. Nini ndinokwanisa kusa mombe ipai. Pakadhirababa bati. Izvozvi kuti tichitengesa munoziva kuti izvozvi kuti utengese zvinhu property yemunhu asipi. Hazviite chinhu chake chiri pasi. Saka imi mamai ndimavanichachinjira kadhirababa. Tomutsarani. Renyu rinenge rine SMG. Semombe. Zvikanzi kuvewo mapepa emombe ako ari kuri. Ndikati amai munhu akura. Angane ipapo anga chine 59 years, 59 wagoenda mu60 years. Zvikanzi kuvewo mapepa ndakanovatorera bepa rekokeshi rere reblue rere. Ndikati amai muri kuona iyi ndorinonzi clearance form. Chireva kuti mombe yakatokliwa chipolisi havagone kuverenga. Vakadzidziwo kare kusati kwane chiri. Ndikavatorera bepa rekokeshi reyero rere. Ndikati amai iyi ndoinonzi permit. Chireva kuti kuveti kwese vakatoona kuti mombe haina zvirwere zvainokwanisa kuita sei kuenda nazvo. Saka amai vakabva vangozvitora vakazviita semunhu inini ndiri perfect vangu vasati vambonzwa chimbavha changu kana kudii pandandangogara nometa ndirichi ndiri kuna. Vanga utori mbavha here? Yanga isiri first time here? Ah, it's not a first time because kumashure ndakanga mburwarwa zvimaboma community service ma 2 years something majeri. Pawaita ma community service amai vava vasingazvizivi? Vanga vasingazivi because kwavari ndakanga ndatumba. Wozi ndakabva baba vasati vaita sei. Ndakabva baba vasati vasati vafa. Wosa baba wangu atori raiti kuti vangu vane musikanzi. Baba yanga iri nyaya yemukadzi. Baba yanga iri nhau yemukadzi yekuti ndazokasika futi kutora mukadzi inini chikuru ndaandisina kubuda zvakanaka nekubasa kwandaenda kuzonuchiwo zvemamainzi. Baba vakanga vasingazvidi izvozvo. Vanga vane zvavo zvavaitarisira kuti mwana wavo inini chazive njita sei chibudisa. Saka pavakazondibvisiwo pamba ndakuona kuti haini ndandega ndopa ndakatanga kuzongoparo mhosva munoziva munhu anenge angouwaiudzi unenge watochimwe chinhu saka zvanodaro amai vakati mwanangu chiite nekuti iwewe ndounoziva chi maitiro aungazviite ndakabva ndasimuka pamba imba ndaenda kunani kuna veti kuna sadhi wekwedu mukuru wasadhi kava ndasvika nibva ndamutsanangura ndakati uri kuona baba vangu ine wakafa ini munoziva mese munomuudza kuti adyodora vakaita sei vakafa zvino mangwana tikapindwa nedambudziko rekuti kana vana vachinge voda mari yechikuru kutengese mombe hatikwanise nekuti baba vavanechi vakafa zvino mazuva ano zvaakuita sei zvaakunei saka isu takagara pasi sevana tikaona kuti amai ndo vatinotokwanisa kuti tiise mombe dzichi mustamavo akambotibvunzawo bvunzo zvaakandibvunza kuti ko amai vakazofa zvizonetserei zvangu ndi mombe ndedze kumusha kwavo chi inini semunhu akanga ane zvetiranga ndakamuti ha izvozvo tatoonesana nasekuru vanga vatori chi vatoripo zvanzi saka hapana iwe zvouchiita manje wochienda kuveti vaenda kuveti wosvika wononyorerwa wonotaura nyaya yako ndoko vanobatsirwa then wozouya kuno asi unofanirwa kungonechi une $10 yekutenga 2 makadhi manyuwani ndikati ha izvochetere haizi chi haizi nyaya ndakabva ndaenda kune munhu wandaida kutengesera mombo yainzi lavhu mukombe ndikati lavhu chinhu kwete tisochi $30 pa$30 yako tozodidhakita kana ndapedza chi zvinhu zvangu zve ndapedza kuisa mombe yangu mukadhi lavhu yacho anipa $30 mba ndamusira setifiketi rangu remiopareta nechitubu aibva andipa $30 yeye chibva ndaenda mba ndaenda kwavheti kwekwe ndakanzienda kuna sadhibha wako mba ndaenda kuna sadhibha sadhibha aibva anyora chitsamba chaakanyora zvikanzi raiti chienda kuchidzokera futi kuvheti mba ndadzokera kuvheti ndasvika kuvheti ndanga ndavatsanangurira saka ndakazongosvika ndichinzi tipe $5 yekutenga kadhi mba ndavapa kadhi rere vachiti kadhi rababa wako roda kurinyuwa chi saka ndoravaitanga vaita sei vanyora gori rinyuwa
then vakuzokwanisa kuzofoma stara ndaida kuti ritese rishane chabva zvanoita saizvozvo achabva apedza akati ah una manje mombe dzenyu dzidzane nguva dzina kuita se sina kuterera mombe dzinoda kuterera kati amanje so far ina handina chi handirakana mari asi ni zvandikatokwanise kuita ndikatokwanise kupo $20 ichi yekuti unditiwo favor hapana uri wangu angari mumbeti mimi achibva handiti achipe 20 chabva namba $20 achibva handidhindira kuti mombe dzaabhadhara chi dzapo zvese kureta ndakabva ndabva ndadzokera kumba kuna mai mari ndandatopiwa saka ndadzokera kuna lavu ndatomuti hapo zvinhu zvese chi zvakorekti changosara kuti tinoclear mombe nekuenda kunani nekusainirana maafidavhiti then wotora chi mombe yako saka mazuva angu anga adyana kumba kwangu uko kwakusina chi kusina munhu ndzimai angu ndandamuti aende kumba kwavo kumusha kwavo angaenda kumusha kwavo saka ndopa ndakazodzoka kuna amai ndati amai ndakusirawo kamara musaro muchiono yekuita sei kuita ini kana ndadzokera aizvozvo haa handisina mweya wamusango ndatone fungo yekuti ndidzoke papi ndidzoke panapa zvikanzi haa zvakanaka mwanangu chibva ndaenda wakanga uri musi wesandi ndasimuka ndaenda handauzokwanisa kuzonosvika kumusha futi kwemukadzi kuya ndakazoenda wari sapa inda handandafunga joiti apa nemari muhomu nemari muhomu mari yapo kamari mari yapo yapo parusapa apa joi paiko mabhawa mabhawa imomo saka ndaenda kwarusapa ikwekwe ndakanogara musi wemandi Tuesday Wednesday ndopa ndakapinzirwa foni uchigara pai ama night club nomomo hapo because chirara pai ma night club anovharwa kuma 33 kuma 22 kunze kuchi kana vavharo enda kuti kana wavharo unongogundurukawo kana usina kuwaita sei kuwabhuka ndo muraramiro wandaenda kuita ipapo vandaenda ku vandasvika parisapi mwemwe musi wechitatu chazopinzirwa ku nehanzvadzi yangu pandosiyira kanzi hanzvadzi uri kupi ini semunhu anga agara ari wechimbavha ndakabva ndati iwe tanga rinhu uchindibvunza kuti ndiri kupi ibva pafoni pangu handidi kukuona uchiita sei uchifona wozina handidi kubvunzwa kuti uri kupi izvozvo zvawatondiratidza watondiratidza imwe picha akadii no iwe dzoka chi dzoka kumusha ndikadi kudzoka kumusha kuite ndakabva ndadzima foni yangu zvo ichina makuseni chabva ndamuka nichienda kumusha kwana tezva chabva ndanotora mudzimai wangu mudzimai wangu ndatora mudzimai wangu ndabva ndatarga ndimboenda kwana tete hanzvadzi yababa wacho naya tezva vavo ndanosvika kwiku ndopa ndichafonerwa zvikanzi pafoni yanga wangu alaita ndandalaita foni because mukadzi apo saka mukadzi wangu ainonyatsoziva kuti vanhu vekumusha kwangu handinyanyo kucommunicate nani but akashamisika makozi evanhu akanga achiita se achipinga ini ndakanisasadaire paari vanova kuti tidzoka kumba mombe dzakodza dzakapira sei chi kati saka ndakazofunga kuti ini ndakutosiya mukadzi gozi ndosungwa jeri ndokuziva ndakambogara saka mukadzi ndakakugara kubva 212 nenyaya dzadziri maalovend wakagara foono ndakagara 2 years ndatongwa 5 years apa mai vavana uziva mai havana chavakaziva pa 2 years vaitiri ini semunhu anga ari wild beast kwandiri vaingotiwo hamhino kwaakaenda vakanga vasina kana information kana yangu what phone number dzangu akatodziwana pandakadzokera kumusha ya 26 saka vatoita 2 years mujeri amai havana kuziva havana kuziva ndakatogara dzimwe 2 years futi panze havana kuziziva kuti ndakanga ndiri kana hama yangu kana hwana hapana kana hwana akazviita sei akazviziva alright ande then ndanosvika kuenda akafunga kuti arga nditize mukadzi webhozi ndikaramba ndiri paarani pezira ndaita kuti ndisuro saka ini ndakutiza mukadzi ndakazongobuda pamba patete paipaimba ndaita kunge munhu ari kuita se ari kungotenderero pamba pani pamai guru but mukadzi wangu anga anekakunyumwa kuti wai vanhu vekumba vari kuita sei vari kufona fona ini ndimutaurire chokwadi zvainei
ndakuda kunoti ndinoti dino teaser kadzonga akabva andiona kuti actually munhu pari tiki pane zvinoita iwo type iba hana kuzoda kusiyana neni ndokatakatogonetsana tikanditi hakana iwo kadaro ndakuzoudza tete kuti tete pane zvinhu zvirikuitika ngati phone iku kumusha aiba ndona kuti zvizikano kuti unogwana tezvera kuti ndoya ndinoita iko munhimba ahite ini zvandakuita manje isha mara hapana iwo uri wangu ndichakuudza chi chokwadi chezvinhu zvakaita sei zvikuitika takabva tanorara manheru saka tanorara aingoti handiudze kuti zvakambofamba sei chabva ndanomuonesa kuti ah chamana kona pa kozi mukadzi ndatira mutaura futi kuti ndichaenda chi kumusha ndandambomuti mboshanyirana ana mai nekamari kanda ndaitawo kandakazopedzawo pandakazouya chi kumusha zvikanzi nemukadzi ah chii chakaitika ndakati chamari pandakaenda kumusha ini ndaanda kuda kuti achiziva kuti ndakaenda kumusha ndikati chamari ndakazoenda kumusha but ndaenda kumusha nauya yakanoitika kumusha ndekuti shamari ndakazonopedza mari andapedza mari ndakazofunga unoba chi mombe ndapa mombe saka ndapa mombe ndakasiya ndaclear mombe isanga isati yaturu yaizoya ichitorwa bvuza amai ndiwo ini ndaanisina chi sina value apa amai ndiwo akanga wakushandisa bhosi tupa kadhi ndirani ndirao saka ndakazofonerwa ichinzi chi muchembere aita sei asungwa ari kupolisi wakazoingwa kudya manje ndakanga ndaudzwa kuti muchembere asungwa pakufonwa fonwa kwaiitwa ndakaudza ndiye ndana mukoma nehanzvadzi dzavo ta iwe chamadzoka nemapepa emombe kuno kamai vaita sei vasungwa vasungwa sei mukadzi wangu ndiri ndamutsanangurira manheru mukadzi wangu akaradza kubatikana nai murume wangu kutanga riiniwo uchitamba ukaita umbavha hwako iwo nometa pamwe wanga wagara uri mbavha ina handizivi kuzoisa amai mukati chii kati ashamari unoziva zvinhu zvinobaisika zvikanzi amanje nehama dzangu ndakusitaura ndakati ashamari uri wangu unenge wakutondipenda iwenei bhozi iwewe kakutizikano nevabereki vako nehama dzangu uzione manje kuti hazvizobude zvikanzi saka wati chii ndikati isusu yatichaita tichabva kuno toenda kumasvingo tabva kumasvingo ndichazonotsvaga basa chibva kumasvingo ndichienda kukwekwe kana kugweru tonogara kupi koko avo ngatisiyana nani navo vanhu vakaipa ivo ndakanga ndawaiuti ndaenda kwewe svika nemukadzi abo manheru aya pakati peusiku ndakabva ndanofonerwa nemusikana wekumashopu ekumusha akanditi munya uri kupi kata iwe zvamboita sei zvikanzi ah mukoma wako ashaya kuno kumusha kuti iwe iwe hausi hama yangu watanga kundiudza kuti mukoma ashaya kuri raiti here ikoko zvikanzi ah mukoma wako ashaya chinguva chinguva mukoma wangu peter anga ari musoja ndopa achandipindira meseji zvikanzi ah nematambudziko mukanya mukoma kuno kwaita sei vashaya ndakabva ndati chokwadi mukoma uyu akanga ari pamwoyo pangu ndiye mukoma wandaiwirirana naye mumhuri kubva pandakadzingwa nani nababa ndiye wandaitomboti taurei taure naye apo napo pamwe achindibatsirawo achindisheyawo mashoko tichingoita sei chienda ndakava negreat pain yandakarwadziwa kuti ah mukoma wangu afa asina kumbonyanyorwara chii mukoma wangu paakanzwa kuti amai vasungiswa nini akangoshokekana achibva atoita sei angafa zvaisho anga afa akangoshokekana aibva angoita mabayo angoita mabayo akatofa zvisho akasvara ini ndakabva ndarwadziwa vandakati plani yandinoita kuti ndiende kuhwedza handifaniri kusvika masikati ndofanira kusvika manheru because ini nditori pakuita sei pakutsvaga ndatsvaga information yekuti amai vazoitwa sei ndakaona amai vachinzi vagara kupolice 3 days vaibva vanzi ukoti asi ukoti vakangonotaura sekuziva kwavaiita sei kwavaiita kuti zvinhu zvakafamba so mwana wangu sozuzo vachibva wanzi 3 months imimi tichaga mwana wenyu muchibatsira kutsvaga chi mwana wenyu imimi mukasa mwana wenyu akasabatwa pa3 months tiri kutongera imimi jeri ripi iri nekuti tiresina humbo nekuti ndimine zvinhu zvikubatika zviripai zviri pagraund kati ho ndonyaya iri apa saka 3 months idzodzo ndichadisguy ndozoenda ndega ku polisi ndakabva ndaenda kumusha manheru
angwana chuna chazu zukira kwana amai chino watoro tana amai kumisha kwaitika chi namo chika ndambuya ah manje mkwasha kuti inini chisumuka pano pamba hapana tochitofonera tete wako kwe kwa mamuri kuya mutoita sei mupatana nawo atezvara vachabva vanoudzwa vachabva vanotipa mari chika ndachifambidzana nani na tete venyawo muite semweni ndakavata kuti du ndakati ah kumusha kune mahwana richi Ariko. Saka undende na tete, vanozono ziva hunhu hwani. Hunhu hwangu. Saka inini tete, pachokwa dini kumusha kwedu inini ndokuziya, ndakubata bata tete. Tete, kumusha kwedu inini ndokuziya. Zvinoitika kumusha uko. Ah, munogona kuzonyara. Tete, tozoronga panyaradzi. Tozoenda kunyaradzi. Tete, vakanzwisisa. Vatanopira nyaya zvikanzi, ai muchiita sei? Chenda. Suwa takafamba. But inini phone yangu yanga yati upa trick nemachi. Nema police. Dai phone rana na mukoma wangu one. Anonsira ini. Tiwa ndanga ndafone rana naye ndimuti ah shamari. Inini ndikuya kumusha but iwe hapana munhu anoita sei anozi. Iye dhiri rekuti inini ndichabatirwa pai. Pa police akanga akuzviziva. Kuti inini ndinobatwa kunhamo. Saka iye zvakangoita angonditi anoiwe chiregedza kuburukira muroad tsvika muhwedza. Watsvika muhwedza inini ndo mandi. Mandiri ndakabata kuona kunge munhu yadaundisa futi pai position nemapurisa ndakabata kuti ah uyu munhu akaipa ndiane last kwe ndatorwa nayo yakufonerwa nayo nemapurisa manje vakunyatsotirisa kuti zvinji munhu famba sei ndakaburuka imba ndaenda kumusha ndasvika kumusha kwekuyo ndasvikaona vanhu ah vanhu vese vashukikana pai pai ndabata bata vanhu mauku but polisi yatochi Iri panzvimbo ina ndina kuziya pane mukoma wangu wenumber 4 mba medu anonzi Morris ndiandisa pai position kuti mukoma ari kuita sei ari kuuya huyai ndasvika paya vamunini vabva vanditi ah no mukanya ko kuzosiya mapara muzosiya matidaichi kati ah imi mukatedzere vanhu vemapurisa kana vari pabasa vachanditsvaga kuzvikira vanditi sei vanhu nometa mapurisa vaitozvinzwa ndiri kati amba vanhu vaya havashandi vaya vanhu vaya vemutemo vaya havashandi kana vachishanda ngavatsvage nomete wangu vatori chii varipo vanhu vaya ndatovapinza pai chii indaba ndati ah no ana baba inini kuti ndirambe ndiri panapa zvinonetsa ini ndakumbonozorora because pamba pababa ipapo ndakavaka pamba ipapo ndisandarora ndikati aini ndakumbonozorora because mangwana makuseni basa riripo ichi uhombe munozonditaurawo pamunenge maita sebadaiso ana mukoma wakauya ndozoita sei ndozomuka iye akanga yametse yekuti hana yangu yaindditaura kuti panapa hapana kuita sei pana kunaka saka ndanda kufunga kuita sei tiza chaina kumba kwangu chaina kunorara ndanorara handiramboita 30 minutes mukadzi wangu akabva anouya zvikanzi ah im mwana ari kuvhumuka ari kungoti baba akada kurara ari kubva atichi baba saka kune vanhu madi kurara nei nemwana ndakabva ndatora mwana ndarara naye ndanorara naye akangonoti rarerare achibva avhumuka tsikari baba akuita kunge ndakuita sei ndakati ah pani panapa pazi raiti inini ndakuita sei ndakutourwa pazi ndasunga imba ndavhurawo dhropu yangu imba ndatora secho imba ndatanga kuisa chi hembe ndiri pakati pekuisa hembe pai mukadzi akabva anopinda futi ndapedza ndakutobereka chi secho rangu chiti havachanzwa mwana kuita sei kuchema ini ndendaita sei ndarowa pazi kadzi ndopa akabva anopinda kwemutaipi ipi makurongedza musecho hembe umwe taipi ipi ndakati achamari ini panapa ndikusenza mahwana saka inini ndakuita sei ndakurowa pasi ndarowa pasi wenchazokufonera mangwana kuti ubve tozonosangana patine taita sei ndasangana saka ndemukadzi chamari wadi kuti kuma past 3:30 kana 3 o'clock tozoita alamu ya 4 ya 4 3 o'clock yomuka uchiita sei uchirowa pasi ndozosara ndiona kuti ndei ndakabva ndanosara paya kadanosvika ndemukadzi amanje inini nezvavatondiradzira ini handichabuda muno ndikati amanje uona panhamo vanhu vanozofungidzira kuti ndindaura nometa tarisa kuti mukoma vana vamborwara vangoshokekana nezvakaitika vaibva vangonzwa baba vaibva wavo vanozofungidzira zvakawanda wadikwena zvikanzi ah ini handichabuda muno kana wotobuda itakutoi ndaida kuzorora patangonozorora paya ah taseta alamu yedu mapurisa zvese izvi pandikutaura nemukadzi vari mudhuze vakatokomba imba yangu yema ndanopinda mimwe vari kunzwa zvese netime yandu ndopa wachanondibata alamu yangu yakazorira ndabatwa yafuya wakabatwa ndakabatwa kumafu
kuma past 4. Before 4. Because alarm yakazurira ndatoone mapurisa. Vakapinda mumba because ndakazoti kumukadzi nometa kuti ndivhare dho kuti dwa. Hashaita takuvhura madhoese. Katavhura madhoese vanhu vanongoona kuti vanhu vakaita sei. Vakalakisa vanhu zofungidzwa ndine imwe mushonga yandikuita sei. And saka zvanga zviri easy ngoti vaingosundubvira dho mbijana. Votoita sei? Votopinda. Vakabva vanopinda chii. Ndakazongoerekana ndakatsikwa ndakarara pamvenge. Hands up. Mapomba. Zvari mapombi pana pandoita sei. Hapana yekuita ndanango apa chii. Maoko avo. Ndavapa maoko avo. Ndibva ndasunga. Ndandakapfeka. Ndandisina. Ndandakatorara pamusoro pemagumbezi. Ndakatorara pamusoro pemagumbezi. Ndopa wakasvika. Chibva ndatongoona kuti hapana pari trick. But inini ndichatiza chete ipapo. Ndopfungwa dzangu dzandaita sei. Ndaifunga because ndanga ndine mushonga yandaenda kunopiwa nen'anga dzangu kana ndichiita chimbavha chani. Chimbavha chani. Ndaitoenda kun'anga. Ipapa pandakanga ndiri kwatete kuenda ndine kun'anga yandaenda ndanomutsanangura pandakazonyara vanhu vakanga vakagara panze manje kuti ndakaba mombe. Saka ndakangonyara vanhu vaya ndakati hai mombe ndakaitenga so saka ane gwenzi ranga ndipa ranga. Gwenzi iri uchafamba naro ndorakandisimbisa kuti ndizodzoka kui kunhamo kwekwe. Ndasvika kupolisi kwewe. Maniraya. Mukoma wangu ndakasiya ndamutaura Morris ndakati shamari muupenyu hwangu inini ukazonzwa ndapika jeri iri ndatongwa jeri iwe nena hatife takaita sei takaona newandiita sei newandiita because iwada wasiya mapurisa aya andiita sei anditsvaga ndakabva taenda kupolisi kwekwemba ndasvika imba ndasikuvharirwa masels ndabvarirwa masels mangwana achona makuseni kukauya varume vange 15 mva ndavhurirwa masels mue ndandiri 1 vakangosvika vabva vangonditendera vachingo ndiye munhu wachona ndiye munhu wachona ndiye munhu wacho vanava ma chii rete mombe kunoka yakanyanya here kubiwa chii ndakabva ndaona kuti mahwani chibva ndabva paipaya ndakati manje inini ndakavharirwa mazuva akawanda hazviite ini ndofanira kunovharirwa ku charging office kwawe ikoko ndoku ndiwane kutiza panapa saka inini ndichadedza mupurisa 1 wanchaona ndichabva ndamira pachidhoo paya purisa wana ndakaona vanhu vadadedza ndati ofisa ndokumbira kuti muuye chi muyepa sef inini nhau yandakagarira muno mindoiziya itai mapepa au ndikwanise kuenda chi koti nekuita sei nekuchimbidza vakabva vandivhurira fast vandivhurira fast ndikanzi aiwa imbavha yanofanira kumborohwa because haina kutanga kuba chi nhasi mombe dzakawanda dzese dziri kubiwa ndi vakanditaka vari pakati pekunondishanda paipaya vabvisa mabhachi hembe kadzi wangu akabva noti peni hanzvadzi yangu vakabva vanosvika vanosvika pakabva panonzi mukadzi wachona ndoupuzwa ndeu zvikanzi pinda uchabva apinda mukadzi zvikanzi wewe ndonoita basa rekuchengeta mbavha nhai rara kubva avharwa nechigumbezi vanzi mboma mukadzi wangu akarohwa kupolice state vanzi mboma mboma mukadzi wangu aibva azviitira we zvikanzi aiwa chimusiyai chimusiyai anosiyiwa ndakabva ndanzi ndiwe nofungidzira kuti ngakorobhe wete mukadzi wako taipi korobha apo ndakabva ndatanga kumburuka paweti yeye nanhasi hembe dzangu mabhegu mutete dzandakasungwa nadzo dzine muwete mukadzi ndakabva ndatanga kumburuka paweti yeye paweti ndazotora mafoni ndakunyengetedza mukadzi shamari mafoni aya nekamara aka chionoye kuita sei ekutamba inini hanchazei inini kwandiri usasa we because ukauya iwe unoita sei unosungwa plus kuti vanokurova vana inini handisina chanichakwanisa because inini ndatochi ndatomusunga kadzi akabva chimirira timbodai chirega iko zvino nekuda kwanguva yedu tombobirira pano we continue next week tichinzwaka nyaya yamunya yekuba mombe yakaita apatapedzisira asungwa abatwa amumasels.